MuTuckshop kuma 11 wakanga watori moisa wari wangani wari 2 iye murume anga karara mwana ari papa iye ari papa ndo pandakanoka ine kuti ndauya zvikabva uyu ndo paakabva amuka vaazura dho ndauda kupinda kudaiso ndo paakabva atanga kundidhonza ndati ko chiko chauri kundidhonza nasiwe zvikanzai usapinde mumba saka uyu ndo paakabva abuda auda kutiza vandamubvutira hembe yacho vandaitora ndo paakabva abuda bvaenda komira saka aenda komira ndati aiwa ndinoda kukuhwisai hapana zvanoda kukuita mira henyu kubva ndafonera wari dzomba weTuckshop kubva wauya kubva ndawasvikira wese wakatowaona waripo wese watoripo zvikanzere ndizvozvo here kuti zveshiva mabati anze zveshiva ndabatira uyu ndobva akataura kuti nini mukadzi uyu tati wanonguva tichiita sei tichidanana saka inini kuona kwangu mukadzi uyu ndakati murume uyu ndakatopa kuti mukadzi wangu uyu abve pamba aende kusvika kupi kwaari kugara munhu angarwara hatigona kutangana naye munhu arwara atotangana nemunhu ndokubva ndara zvangu kamukaunda mubhawo uyo ari kunwa zvake doraka aiwa inini ndakatowadza magumbezi ndakatozvambarara ndiri wakatongobudikira kwawakabudikira wachimusikotora yanga iri apa inanakutarisa mukauta mamurambo andakaisa apa Alright, take it out.